what some of us are fighting for is to see that this oppressive system is crushed. We don't care whether, I don't even care whether I would be part of the top echelon in the room. I'm not worried, but I'm dying to see a change that, in the system. That's all. That's all. Taigara mumako Zimbabwe yondo alwaka imanya daga batesa tichichingira Zimbabwe taigara mumako Zimbabwe yondo alwaka imanya daga batesa tichichingira Zimbabwe vakomana vasikana Zimbabwe magorila makomo Thank you for tuning in to Zim Newsbeat TV with Robert Tapfumani. Uva yewondo. Ungave zvakare uri mujibha, ungave uri chimbwido, unoziva rubatsiro rwakaita munguva yewondo. Tinoziva kuti vamwana mujibha, vamwana chimbwido, pamwe nevabereki vakatsakatika muhondo yechimurenga. Naizvozvo tinoti aiwa makasununguka kuti mutipowo hurukuro dzenhoroondo yezvakaitika kunzvimbo dzamuri munyika ino yeZimbabwe. Nhasi tiri kupi? Nhasi tati aiwa regai timbosvika paEpworth tinotaura namwene wazvo vakabvawo munyika ino vakati aiwa ini ndakazvipira kuti regai ndinosunungura Zimbabwe. Regai tinzwe kuti nhoroondo yavo yeupenyu hwavo yakamira sei. Vanzvadzi makadizve? Ndiri pangu makadiwa vanzvadzi. Ndafara kunzwa chaizvo kuti mwene wazvo ndakati izana mukanya regai tinotaura nyaya dzedu. Tingori bhizi kutaura dzevamwika. Tikati mudzinze. Handitika. Aiwa ndinotenda kuri sei kuno. Aiwa kuno kutsvene hako. Handiti. Inini ndoti ndakukuziyaka asi vanhu vada kuziva kuti zvino hanzvadzi yake inonzani endi yakazvarirwa yakakurira kupi. Ndizvozvo. Ini ndinonzi Rosemary Gomo. Ndakazvarirwa paPortland Cement. Mugore ra19 pamabvuku apo. Mugore ra1963 musi wa8 November. Ndakadzidza paPortland. Nandiri munhu anga asina hangu ruzivo munyaya dzechikoro. Kubudikidza nekurwara. Nandine chirwere chemamota nematonsils. Saka ndakangoperera grade 7 hana kuzonyora. Ndobva ndazoenda kumusha kwamusana upo wauliti. Saka yanga iri nguva yehondo takangosvika kunakidzwa nokungonzwa kuti gananga. Tichinzi rine muswe rakazodi. Tikati hatida kuona. Rinonyungudika. Ndida kuriona kagandanga rine muswe. Rinonyunguduka kuita mashizha kuita chii. Saka takabva tapinda mazviri. Sevana vaibva kuno kuHarare tati neupenyu hwakasimba. Tachiratidzika kakusimba. Saka takabva tangonongedzwa kunzi tiite ana chimbwido. Iri 1976. Ndobva tagara pai tichitumwa kunotenga zvinhu mashopu tichidi. Saka sevasikana taifamba munzvimbo dzakasiyana siyana. Saka taiti kana papa Christmas totorwa mapikicha. Singazoti mapikicha aya tokutozvitengesa. Saka kusvikira tanga takagara takaita opposition ZANU-PF nemadzakutsako. Exactly. Super kwanga kuri kwemadzakutsako. Berejena kwanga kuri kwemazANU-PF. Saka super taenda kwakareko tichinoita mutambo tichidi. Kusvikira tanga takufambiswa nemapikicha ataitorwa hai. Kunzi makabata munhu uyu aiwa mabata gandanga. Ndiwo vanhu vanofamba nemagandanga vanoziva kuti magandanga ari papi. Ndiani aitora mapicture? Vakomana mayouth. Saka ndobva tazonzwa kunzi pane mwana wokwagoma ari kutsvagwa nemaSelusi Scouts. Mwana uyu ngaagara akachengetedzwa. Amai vakashupika vakabasha zvokubata kwambondidzora kuno kuHarare. Mwoyo kuda kuhondo ndobva ndadzokera zvakare. Ko wadzoka ndikati mai kuno kuri kunakidza. Ndokuchinzi zvonori kutsvagwa akati akanga takugara mugoronga remuna Nyauri. Ndomataihwanda kumanheru tobuda toenda kunodya. Tobva tarara. Kuseni todzokera kugoronga kuye. Kusvikira vakuziva kuti vana vanouya kuseni kumba. Kusvikira vanga vakuti garirira.
tata kutogara kumusango imomo takutoita unge makomrades apo tatiri tega makomrades anenge ambodzokera kusvikira vakazoti vana vari kugara uko vakushungurudzika ngati vaendesei kupi kubako vanohwanda ndopavakauya vakaoneka nevabereki vakati takutora vana timboenda navo nokuti kutsvagwa kwavo kwavari kuita kwanyanya. Ndopatakaita mwedzi tichingotendera tiri mamusana tichishaya mabudiro. Ndomaka mazuva akabva azobhombwa muchimwoyo ndogorera takapinda iroro. Ndobva tatotanga kufamba takuenda nekwa Supa. Takunanga kuenda tichingonzvenga tainyanyofambiswa usiku zvokuti dzimwe nzvimbo tatisingambozva kuti tiri papi. Kusvika tasvika Mamutoko. Tasvika Mamutoko ndoma ndakatanga kuona kuti zvinhu zvatochinja. Takangosvika Mamutoko bva tatorwa naSabhuku ndobva taendeswa kuna nasekuru. Ndobva zvangonzi vana vamuri kuenda navo aiwa muchafamba zvakanaka. Asi pane mwana wandiri kupiwa unzi nditaure naye. Ndobva ndauya ndadainzwa ndobva ndaenda. Ndochinzi mwana uyu wandagadzika pabondo uyu mukaranga wemhondoro. Saka muchafamba naye zvakanaka achakutungamirirai. Ini 13 years. Mukaranga wemhondoro chichocho. Takafamba zvechokwadi mune zvakanaka. Munzira meso hondodzi. Mukutaura kuti makabva kwamusana kuenda kwaMutoko mine 13 years netsoka. Maidyi apa pesi pamaifamba. Taiti takasvika patinosvika muri muroad. Vaingoti tasvikawo pano topinzwa mumaraini mudzimba tobikirwa chikafu. Patakazobva imomo takumaPlus. Takangoeri kana tapinda muPlus ndobva mabaiwa mombe. Ndobva pacherwa gomba. Ndobva mombe yabiwa. Ndobva yabaiwa. Ndobva yabaiwa. Ndobva yafunwa. Ndobva yapera. Ndobva yavedzengwa. Ndobva yangobhoirwa muri muchigomba muri pamapoto takabva nawo mumaraini. Ndochinzi nyama ingangosvava vanhu vaone matakuriro. Ndoma nemapoto ekubikira zvese tinenge tinazvo. Tichifamba tichienda. Tapinda kusvika tasvika Mamutoko. Mamutoko ndoma ndakazosangana neshoko iroro. Ndobva tagara Mamutoko takangoita 3 days bva tasumudzira. Takutori na Bhinya Road. Tamuna Bhinya Road ndopa ndakaona kuti masamba asiyana. Angari pamberi akabva tanga kufamba nemasunda negotsi tichidarika Bhinya Road. Ndochinzi tarisa kwawabva munhu wese tarisa kwawabva. Tichikrosa nemasunda. Ndobva tati kose apa tadarika nemasunda. Ndochinzi kana mabhona akateera unofungidzira kuti taenda uko. Isitaenda uko. Inoho. Takangoti yambuke Bhinya Road. Ndochinzi pauri ipapo gara. Patatogara. Ndochinzi tapa border. Ini tapa border. Saka pane yaita kunge fence vaidimbura tumabhakuni. Twavaibvisa. Ndobva watanga kuchera nebaineti. Vachidarika vachienda. Ubva wadzoka ndochinzi patachera ndopaunotsika. Patsika umwe ndopaunotsika. Tibva tatoyambuka nzi tatoyambuka border. Tatova muMozambique. TaMozambique. Maifamba nana comrade ani kana msura. Tangati nana comrade Foster Shamba Wamedza. Ndiwa ndichiri kuziva ndiyanga ari mukuru. Ende ndiye akatondirekruta. Ndobva tafamba taMozambique. Takasvika nepainzi pamabhanana. Ndobva tambogara. Ndobva tazofamba tichinzi takunoyambuka Zambezi. Zambezi yaityisa. Takayambutswa zvimabhoti zvemakwati izvi. Saka tayambutswa vashoma. Panotori nevanhu vaitogara parukova ipapo. Vakakuyambutsai panapa mozotorwa futi munoyambuka uko. Takayambuka katatu. Zambezi umwe chete iye. Ndobva tazofamba futi tiri muMozambique imomo. Ndobva zvanzi takuenda kunopinda bhodha rekupedzisira. Takanga kwanga kwakubridge. Kwakubridge ndokwatakazotakurwa nemarori. Ubva taendeswa Mutete. Tiri Mutete ubva tatakurwa nemarori ubva taendeswa kuTembwe base 1. Ndokwatakasvika kugamuchirwa takagara.
tisina wataibvumidzwa kutaura naye kunze kwanga wakatrainwa. Okay. Tichinzi muchiri kumboongororwa kuti pfungwa dzenyu munotiza here kana kuti munogamuchira zvekuno. Takagara kusvikira tanzonzi aiwa chibuda muchipinda mune vamwe. Papakamira sei pamakasvika ipapo? Pachimoyo. Apa base pamakasvika pabhesi patakasvika sevanhu takangoti hatina kumboona zvakachinja. Okay. Takangoona kunge ndiri kumba. Alright. Asi waitoona kuti musango hapana kana imba, hapana kana chii. Kungorara pasi pemuti, hapana kana gumbeze. Asi chikafu changa chiriko chaibikwa kumanheru. Tozochidya mangwana manheru. Okay. Chinorara chibikwa mumadhiramu. Alright. Mozochidya manheru. Dambudziko kwanga kusina kana plate kana kapu. Kana makunodya maingotemha mashizha. Mungoaunganidza kuti aite chi pokungogara sadza. Ungosvikodaisa plate mashizha ako oisirwa sadza nemuriwo ipapo. Wakutodya. Kana kwakurara kungorara kungurukungura hapana. Mvura kana yakanoya hapana. Hembe dzekupfeka iri pamirindi yoyo bhutsa hapana. Kusvikira takutotrainwawo. Ndipo patakatanga kutoona kuti zvinenge zvaanani, takutopiwawo kasipo kakachekwa kapisi. Munoverenga kunzi 7 section. 7 munogeza nekasipa. Hapana mafuta, hapana chi, zvakatokwana zvakadaro. Asi ndinotenda Mwari kuti ndichisvika kuMozambique chirwere chemamota, matanseros akabva apera. Handina kusorwara futi. Okay. Ndichingosvika ndakabva ndangonzi wasarudzwa iwe wakutoenda kutraining. Gurupu randanga ndinaro rese rakanzi makuenda kuchimoyo kuchikoro. Zvakatova ati ko uyu mudiki kwatiri sei akuenda kutraining. Ndochinzi muhombe, ndochinzi aiwa andori mudiki kunesu gurupu rese riri panapa. Takaenzana makore asi mwedzi yedu takatosiyana. Saka ndandakangosimba. Ndo zvakanda kuti ndiende kuchikoro. Mwari ndobva watungamirira bva ndangoitwa section commander. Kusvika tapedza nguva yekuchengetedzwa tiri muusungwa hwekunzi tingatize tingadi tichimbobikwa. Ndobva ndazoitwa kutraining, ndobva tatrainwa. Mama kunzi comrade? Comrade Wiranai Vatema. Comrade Wiranai Vatema. Yes. Asi tichisvika pabhodha pakanzi pano ndopasarira kumba. Chese chaunacho kangave kapepa, kangave kachii, bvisa urase. Takabva tabvisa mabhethi. Zvese kubva tarasa. Ndinongori munhu asina bhethi. Asi Mwari wakatungamira chitupa chakazochiwana zvangu. Saka ndagara kudaro ndo pandakabva ndanzi kutraining department. Ndobva tatanga kutrainwa. Tatrainwa bva tapedza. Nanda section commander. Tapedza training bva ndaita battalion commander. Ndiri battalion commander bva ndasarudzwa bva ndanzi ndakuenda kucommissariat. Nanda kushanda ndiri kucommissariat. Ndichibva kucommissariat ndobva ndanzi ndakuenda kupublicity and information. Takanga tichitonzi tiri vatapi venhau. Okay. Tisingabvumirwa kurara. Kana kugeza maitochinjana kana kudya. Okay. News dzega maifanira kudzinzwa muchinozonoudza vanhu kupareti. Alright. Kuti muvengi ari kufunga zvakati, musi wakati kuno kuchabhombwa. Saka garai mune vigilance. Saka kandege kakatongoti mve, vanenge vatoziva kuti nyaya iye yakataurwa yei. Alright. Andobva ndakubviswa, ndobva ndanziwa wakuenda kutraining. Kutraining ndakatrainwa. Iko kuti ngati kupublicity maishandana tiri kuti commissariat maishandana na comrade ani. Pamakazoenda kupublicity maishandana na comrade ani. Kana mchiri kurangana. Ndakanga. Makangana nditi alright, it's okay. Ndobva ndadzoserwa futi kutraining. Kati kuonda kudzoserwa kutraining hanzi kudi. Ndochinzi vanhu vari kutrainwa vakawanda saka takuda vamwe vanotraina futi. Ndobva ndatrainwa instructors course. Okay. Nana comrade zvakaoma. Nana comrade zvisinei. Okay. Kwanga kuna comrade vamwe vari vechindeveri. Ndichavafunga zitawo nokutaura. Alright. Ndobva tatrainwa instructors course. Ndobva takutotanga kutraina vanhu. Tiri pakati pekutraina vanhu ndobva zvanzi izvo kunenge kwakuita ceasefire yakutanga kudainzirwa. Ndobva yanzi yadzika ceasefire. Ndobva ndaiswa pagrupu rekutanga rokunzi battalion D na battalion commander wavo ndimi kudi
mukutanga kupinda ndofunga ndambofamba distance yakareba kusvika padzimbapo komande ndofa yauya nzimirai ndobva ndamira ndokuchinzi anzidzokai kumashure ndobva ndadzoka nzi hamuchaenda kumusha ini handichaenda kumusha kochichanetsa futi ndokuchinzi anzi paudiwa kunzi vanhu vasara vachigaririra kuitira kuti kana ceasefire isina kubudirira kuno kumunoramba muchitrena ndobva ndagara ndichingoti gare ceasefire yabudirira ndochinzi wakunzi uite assistant wako Medrex Nongo ndikati aiwa assistant handiudi handitombouda saka takabva tasara tiri pabhodha remakamarada tichigara nemakamarada nana comrade Silas Gumedi nana nevamwe wakawanda ndichanga wakanganwa takapagara svinguva yakareba kusvikira kwazonzi atine chikupa information ichiuya zvishuwa kusvikira takazonzi aiwa chifambai muchisebera kunge muri kusebera kubhodha kusvikira mawana transport vanhu vese vamasample points takagara kusvikira vanhu vakatonzi vana vasina kuuya vamashaya mapoints vakafa vabereki vangu vakatochema vakatoti mwana akafa kusvikira takazonzi makuenda kumusha zvabudirira chiuyai takazotakurwa nechitima kubva paChikwekwete takananga kuIngledon tasvika paIngledon takasvika pakazara ndobva tasvika bva tagara paigara vasikana aiwa neutungamiriri hwedu tichingofamba nawo ndobva tatiza muIngledon mukembi ndobva taenda kumba tasvika kumba vabereki ndakatorasika kumba kwandaiziva ndakaenda kumba kwandaiziva ndochinzi vachagara kuno vagara kumaJubek apa ndaenda kuNational ndobva ndadzorwa kumaJubek nemunhu akandiziva totambirana nevabereki ndiwe kusvikira vakazouya kuzondoona kuIngledon waya kuzondoona kuIngledon ndadzokera ndopatakazonzi ndiri kuenda kuMount Hampton tasarudzwa kunzi kune course da kuitwa tobva taenda kuye ndakangoita 1 week baba vanhu vakutsvaga uka wokuda kuisa pamusha ndobva ndangowanawo murume akada kundiisa pamusha ndikati zvino ndiri pakosi akati aiwa wakutoenda kumusha ndomabvira ndakaita muno muHarare ndakuenda kumusha nyaya yekuvhetwa handina ndakazotovhetwa tatogara ndopa ndakazovhetwa kuMount Darwin ndobva ndabuda nevheti yangu ndobva tagara kumusha kusvikira musha munongozivawo mune mhepo dzinosumuka ndobva tabva mumusha ndobva ndauya kunoku ndakugara kunoku ndakasvikotambirwawo nemachairman emuno zvakanaka ndobva ndagara asi waingoona kuti pakugara kwacho pane zviri kurwadza zvichirema ningozvisa mumaoko maMwari kuti vave mutungamiri kusvikira ndakazotiwo ininiwo semunhuwo ndinodawo kugarawo muzvangu ndikaiwanawo pandinoti apa ndopa ndakazonziwo panapa ndikabvisawo tumari twokuti tiwane pano wambonzi mapurasi takamboenda kumapurasi kugarira zvakaramba kubuda ndobva tadzoka saka ndinorarama ndiri pano ndinogara nemwana wangu mukomana Godwe mumhuri yandakabereka ndakabereka vana 6 vakomana 2 vasikana 4 Mwari ndobva vasusukwidza vasikana 2 kuenda kumusha kuna baba saka munongoziva mukurarama mumhuri mune zvinongowanikawo ndikati aiwa izvo handichazvikwanisa regai ndisiyane nazvo ndokuya kwandakaita kuno ndiri pano ndopa ndakazongosanganidzanawo neurwere hwemhuripuri yakanditenderera ndobva ndangostroka ndastroka ndobva ndaendawo kuvabereki kuti vandibatsire vakati wese akaenda kuhunda akaromba vabereki venyu baba namai baba vakasofa saka vabereki dziri dzimwe hama hama dzikwababa nehanzvadzi dzimwe dzimumba mangu vakati vese vakaenda kuhondo vakaromba kurombako ina ndomboziva kana kunonzi kuromba tinongozvinzwa kunzi kunorombwa asi handizivi kuti unoromba chirudzi saka ndomararamira andiri kuita takambopindawo mapostori vanenge vachingoti mune chivanhu chiri pamuri mune chivanhu chiri pamuri kusvikira ndakazongonzi makore enyu awanda
chichikudza kuti mune chivanhu chiri pamuri. Saka zvinezvi mweya wenyu wakudi wagumbuka wakusvika pakukurwadzisai nokuti amuzoda kuzvigamuchira. Kuti zvigamuchira sei dzinza rekwangu vabereki vangu havanamata unamata Roma. Vanzvadzi dzinonamata Masove zvino havazvigamuchiri. Kusvikira ndakazosvikawo pakustroke ndisina mubatsiri. Saka nanhasi vanenge vachingoti wakaromba. Handina mubatsiri anondibatsira zvokuti ndomboedza kuti ndoita zvokudii kuti ndinatsoziva kuti ndakaromba here kana kuti handina. Zvimwe zvezvimwe zvinondirwadza. Saka ndina hanzvadzi yangu wani iri kuSouth ndiyo inotombo inge inondinzwira. Yakangonzwa kunongonzi kuno mubatsiri inombonditi kana waona mari zvino mari yacho haibatiki. Haibatiki. Unoshaya kuti ndinorarama sei. Saka ndachitotiwo pamatambudziko ekurwara kwangu ndakasimba. Aiwa ndinogona kuzvishandira nemaoko ndichitsvaga choviri. Nyangwe mari yatinopiwa nehurumende isingatikwanire asi tinomanikidzira kuti itibatsire. Ndo chichemo chandinacho. Kozoti dai kuchinzi mukomana anenge awanawo kana rubatsiro kuti anowanawo pakushanda. Achiwanawo kabasa akanompawo mari yauregawo kudhakwa kana kuita sei. Zvinonge zviri nani zvino zvaasingadhakwe zvaasingapute basa ndorashayikwa. Asi tinoraramawo zvokungoita ukwapu ukwapu. Kusvikira nanhasi ndo zvatiri kungoita. Handiti. Muri kuHondo pamainzi mati makasvika palevel yainstructor. Instructor's course. Mainzi papo munofanira kunge muchiita basa richi chamaidzidziswa kuti muzoinstructor. Alright. Mutengo wekuti kudzokera kubva pakutanga kupinda. Unototanga futi kutotrainwa unzi 1. Kana iri ABC utotanga unzi ABC. Kutodzokorera training yawakaitwa kusimbiswa. Okay. Kuti uchiita simba rekutrainawo vamwe. Ndo pakandirwadza ipapo kuti training iyi inorwadza. Pokuti kana wakanzi inguva yekunaya mumire. Makanzi advance unomhanya uchimhanya kuenda kwauri kuenda. Pavanodainzira kuti cover havana basa kuti mugomba unofanira kurara ipapo. Kana pakava pagomo unofanira kurara ipapo. Saka ndo zvakandirwadza kuti training inorwadza but ndakuidzokororazve. Saka pamakabva kwaMusana muchienda vamwe vasikana vamakaenda navo kana vakomana vamuchiri kurangarira ndanani? Pagrupu randakaenda naro vazhinji vese vakatsakatika. Vakatsakatika mai koko vakatsakatikira papi kana muchiri kurima? Nokuti ndanzwa muchiti vamwe vakazonzi imeendai kuchikoro imi makuenda kutraining. Kubva ipapo zvakazofamba sei? Vakaenda kuchikoro vamwe vacho ndinovaona matinombosangana. Kozoitawo vamwe vasina kuenda kuchikoro. Vamwe vakatsakatika vamuno vamwe vakatsakatika vaikoko. Chakanga chiriko kuMozambique kwakanga kune chinhu 1. Maiti makasvika muchisvikongogara kudai imi munongosvikogara. Asi imi semasvikira amaita muri mutungamiriri. Ndii munoziva kuti ana sekuru ari kupi toita sei munobvunza vaiwanzoshanda nemudzimu yeko. Kuti tauyawo nevana munzvimbo ino tunoita sei vokuudza kuti pamuri pakamira sei taona rwizi ndochinzi rwizi irworwo auendwe nechibhaketi chamboiswa sipo. Akuendwe nemusikana ari kunguva. Akuitwe musikanzwa yekuti munoita amai nababa. Saka makangodaro chete mvura yaitopwera kana yaiyerera. Munotoiona yaoma. Pfuti dzinobva dzatotanga kutoorira. Hondo yakutoita. Saka ndo grupu rakanga riri pamberi pevandakaenda navo. Vakanga vakaitawo rombo rakashata vakapindawo nevanhu vanga vane musikanzwa. Saka vazhinji vakabhombwa pakanobhombwa kuChimwoyo. Vazhinji vacho ndipo vakabhombwa vachibva vafa ipapo. Saka vamwe vakazongofirawo zvavo muno vadzokawo vamudzimba dzavo. Ndo mafambiro atakaita. Muchitanga kuonana nevabereki madzoka ivo vaifungidzira kuti mwana akafa. Vakakugamuchira sei? Ndakasangana namai baba vari kubasa. Sengo yamasvika amai vanga vakangondimbondira vachichema.
poto yakatsva kusvikira pakasvika munhu akatoona kuti poto yatsva vachichema vakangondimbundira kusvikira vazogara pasi vachingotora chiya asi vakandigamuchira zvakanaka asi vanga vane kakutya kokuti vanga vasingade kusvikira newe kugumana newe vaingofungidzira kuti une zvinodhuka mumiri mako kana pavakauya kuEngleton vanga vasingabvumira kugara pauriri apa vaida kugara pakachena apa vaingofungidzira kuti papa panogona kuva nezvinhu zvinodhuka vakatora kunonoka kuti vanatsogamuchira vakazotogamuchira nekufamba kwenguva vakanonoka kugamuchira anditi ko baba vakazondiona sezvo zvavo baba vakagara vachindida aiwa hazvina kumbotora nguva vakangozvigamuchira kuti ai mwana wangu wadzoka anditi tiri papo nekuti muchifamba masvika kwaMutoko makomboredzi pane paakamboenda pana sekuru ndokunotaura ndokuziva vachikushedzai kuti hamusikana uri kuita se uri kudiwa uku sekutora kwamaita ndokugadzikwa pasi ndokunzi mune chivanhu chiri pamuri handiti and ndaona matungamirirwa kusvika kwamuri kuita se kwamuri kutaenda vakuchengetedzei imimi ipapo madzoka nyaya iyi makamboipira kuvabereki here baba namai? Alright, ndiri ipapo ndadzoka takangonzwa chinzi vana vanenge vaenda kuMozambique vakadzoka vanosvikobikirwa wawa mumusha wokudzorwa mumusha aiwa vabereki vakazviita vakatobika wawa kwakatorara kuchiridzwa ngoma magomba akanga aripo vachiita zvavanoita ndobva zvangoperawo zvakadaro hatina zvimwe zvatakazoita handiti saka ipapo hapana here zvatingati kana kuti chiratidzo chakaitika chinoratidza kuti pamuri pane chivanhu kana rakanga ringori rakangopera riri kuchenesa isi munhu akanga achipamuri idoro rakangotungamirwa chinzi nderekuchenesa asi zvokuti kunzi munhu ane mudzimu kudidi anenganyepi ipapa hazvina kuitika asi nekuzofamba nenguva ndamuno ndichigara muno ndichienda kumachechi ndinonamata the Salvation Army ndaiti munhu akandidainza kuti amai mwana wangu arwara ndakamuti ndiri kusvika ipopo ndakanamata 2 days anondipa mhinduro yekuti aiwa mwana wangu apora kana ndaitoona vamwe vanhu vachitotumirwa pano ndichitoti aina handishandiri asi ndinonamata chandinoita ngatinamate zvanenge ndangokudze kuti kana tanamata munoteedzera izvi ndizvozvo handina kana munamato kana chicha ndinopasi kupfugama nemabvi chete tonamata asi ndainzwa vanhu vachipupura kuti taona munhana ndanchiti imimi nemuromo wenyu zvichida kukana kuti makazvikangana panguva kuti maakuvatsanangurira sekunditsanangurira kwamakamuchita pazuva ranhasi kuti amai nababa zvamunoona ana mukanya pandakaenda pavo ndakafamba so tasvika kwaMutoko ndakashedzwa nemudzimu wakanditaurira zvakati kuti ndine zviri pandiri ende zvichatitungamirira kusvika uku. Ndakaona unge kana waitaura navo vaingoona unge iri nhoroondo yekungotaura. Havana kumbozvisa mupfungwa mavo kana kudii. Asi ndiri mukati mokuti ndogona unge ndakagara ndikangoti zvindakabvira ndichiri mwana mudiki ndaidzvova. Ndaiti ndakadzvova kana ndakati handisi kudya ndogona kuita 2-3 days ndisingadyi. Ndisina chandinodya kana nzara ndisingainzwi. Nekufamba kwenguva ndatodzoka ndatova munomu ndaigona kuti tichitaura saizvozvi izwi rangu rinoenda. Ndotanga kutonzwa kuti izwi rangu raenda hameno zvakuitika rashoshoma. Ndotomboedza kuti tsvaga kuti hahaha. But ndaizongoona vabatsiri vachingonditi mune zvamunazvo zviri pamuri. But inini ndinotadza kuzvinzwisisa kuti zvipi zviri pandiri zvandisingaoni zvandisingazivi. Saka ndafunga ndafamba maprofita akati chitsama vanenge vachingondidaro. Ndoti saka zvinopera nei ndopa vanenge vakuti makatsvaga zvakati nezvakati tinogona kuzviti. Ndoti inini zvana sekuru handizvikwanise chandinogona kunamata. Nokuti zvana sekuru ndogona kuzosvika nezvinondiremera zvandisingagoni. Vonditi togona kuzvitsaura kuti muende kuchikriste. Ndosaka muchiona kuchinzi kune maprofita. Vakabva muchiprofita
vakaenda kunyika vanenge vana nasekuru. Saka zvinondinetsa kuti ndinatsozvinzwisisa. Saka ndaitoti ndakatowana munhu anogona kuti ndizvibude zvinatsotiratidza kuti uku kunyepa uku kukuromba uku aiwa ndobva ndati Mwari kudzwai. Asi hongu vabatsiri vanogona kuwanikwa, asi chinhu chinofanira kutanga pakunzwisisa chinhu ichi nekuteedza gwara racho ndimi. Nekuti ndiri kunzwa kuti panhoroondo yamuri kundipa ndiri kunzwa kuti makaenda kumapostori, makamboenda here pane munhu wechivanhu kuti mwene wazvo zvinhu zvenyu zvakadai pane kuenda chete kumapostori. Uye zvakare ndiri kunzwa imimi nemuromo wenyu mwene wazvo muchitaura kuti zvana sekuru izvi nyini zvinogona kuzondinetsa kana kuti zvinondinetsa ndoda zvekunamata. Muri kuona here mega musati manipindura mubvunzo kutanga kuti muri kuzvirwera pamuchinjiko? Nokuti kwana sekuru handisati ndaenda 1. 2 zvikwana sekuru ndoona kunge zvinorema. Zvinozorema sei nhasi? Zvakakutungamirira imimi nemakore 13 kuenda kuhondo. Zvinokuremerai sei nhasi? Imimi muri kuhondo maitoudzwa kunzi musaiti zvakati nezvakati nekuti nzvimbo dzino ndedzevadzimu. Zvinhu zvamakaona nemaziso enyu makagara nazvo mukazvinzwisisa muri kuhondo, nhasi zvinokuremerai sei muchiti muda kunamata? Ndakuenda ngavauye mwene wazvo tipedzerane, kana vari mukanya kana vari ani, ngavauye titaure. Pandiri kuti zvinode vari ana mukanya ngavauye vataure zvavari kuda. Pandikuti zvinondiremera ka baba hapana, hanzvadzi dzinonamata masowe ende tinhu zvechivanhu takakura hatina kumbopinda mazviri, takangori tiri vanhu vakangorovedzerwa munyaya dzekunamata. Saka tinotoona kunge zvenyika izvi zvinotorema, asi kupfugama nemabvi tichitaura namusika vanhu. Asi ndanzwa muchiti pamakastroka dzokorerai kuti chii chakaitika? Right, kwakati kuri kwakuma 3 to 4 ndaichera mvura ndichiuya naye kunoko ndichibva kumugodhi. Saka ndakati ndapakati apa peyadhi yangu apa ndakanzwa kumashure uko kuchita vanhu vachiita noise vachiti ako kwakaita kamhuripuri kakatakura zvinhu. Saka pandakacheuka ndobva ndatoti kamhuripuri ndobva ndanzvenga ndoone kari kuuya kwandiri, ndobva ndanzvengera uko kari kuuya kwandiri, ndobva ndamira ndoone kakatondinanga, ndobva taita zvezvewana udikika zvekudai ndichiti kanoenda kaakana kakabva katouya nepandiri, ndobva ndatomira kudai ndakatsiga mabhaketi angu. Ndobva katoenda bva ndatotanga kupukuta kumasiso. Amaiwo pamusika ubva watoti mama, ndikati we zvonzi bho here, ndikati hai bho mwanangu, ndonyanzi bho, ndikati bho. Ndobva ndatoya ndotora bhaketi rangu ndobva ndadzokera kutora rimwe, ndobva ndatura, ndobva ndaenda panext apo ndobva ndapiwa muriwo ndobva ndauendesa pamoto. Pandakada kuti ndipindure kudai so nditoona apo tiri kutotenderera, imba iri kutotenderera. Kasituru kanga kari apa ndobva ndagara pakasituru. Ini chii chiri kuitika? Imba ndiri kuona imba iri kutenderera. Ndobva ndatotsimbidzira kuita chisimba chechi. Ndobva ndatora foni yangu ndakutsvaga nhamba dzemukomana kuti ndimufonere. Handisi kudziona. Ndadzokorora handisi kudziona. Nhamba dzirimuka umu. Ndobva pasvika mumwe mudzimai akangotiwo achidarika, madzimai maswera sei? Ndikati ndaswera hangu. Mabike? Ndikati munopinda akaumba muone zvekudya. Kokutogara kudai? Ndikati mhino zvandiri kunzwa, asi ndiri kutsvaga nhamba dzemwana wangu handisi kudziona. Nzimakati ani? Ndikati tsano. Ndobva adhaira atsvaga vanzi idzi, ndobva adhaira ndochinzi taura idzi kuringa. Ndotaura nemukomana, uri kupi? Anzi ndiri kumashopu. Akati ndiri kumba? Ndikati kumba kwandiri. Ndochinzi ndiri kumashopu. Ndikati uya kuno mai manje. Madzimai vaye
vanga vakamira apa vauda kutoenda. Ndobva ndangoti ndipewo, ndobva vakutora dhishi ndikati ndikuda kugeza. Ndobva vanonoka, ndakakwanisa kusumuka bva ndaenda pachichi. Ndobva ndatotanga kugeza. Ndiri zvandiri izvozvo ndichitogeza zvokutogeza. Ndapedza ndakuita nge ndakuvaprofita. Ndikatotaura navo ndikati mama ndaona maparaza imba yenyu mega nemaoko enyu. Saka hapana munochema navo. Mama imi munoswera muchiita makrusedi. Ko vana venyu vari kurwara hamusi kuzviona. Sei musiri kunamatira kuti vana venyu varware? Ezvinezvo vanhu vanenge vachiti mukungotiitira noizi nemakrusedi. Imimi itai kuti vana vaporawo. Vakutoti tishandire, ndikati aiwa ndishandirei asi ndangokuudzai. Regai ndisumuke ndimbogara uko. Ndakatadza kusumuka kubva apa kuenda uko. Kuti ndisumuke ndakudona. Ndobva ndakambaira, ndobva ndasvorara. Ndarara handichaona muromo wapasaidhi. Mukomana paakazosvika akangosvikoshamisikawo zvadaro. Akazobika handasasaoni. Amai vaindobva vazofonerawo madzimai enguwo tsvuku. Ndo vakazouya mangwana kuseni. Pandakangorara ndo pandakangorarira muromo uri pasaidhi. Ndipo vakazonditanga kundinamatira. Yanga iri weekend. Ndozoenda kuchipatara. Ndochinza BP yakakwira. Mutoenda kupi? Kudombo. Tobva tazoenda kudombo mangwana acho. Ndochinza nhasi weekend avashande muzoto yamandi. Kuzodzokera kuchipatara kuye. Ndobva zvazvikonzi mundofanira kutoitiswa maexercise BP yenyu yakakwira. Kochakwidza BP ndochinza munenge makafara kare, munenge makagumbuka kare, saka zvinozongokubatai one day. Ndokutoya pano ndaitakurwa. Ndisingatomira kana kufamba kana kudii kugara ndisingagone. Ndakarara nguva diki ndaneta ndigadzikewo ndimutsawo ndigadzika. Ndaneta imbondisumudzaiwo ndisumudza mwoku tofambisana. Mamai vachingondibatsira ndichimwawo mapiritsi ndatova ngini yemapiritsi eBP. Saka zvingofamba zvakadaro svikira mai mukomana ndiyakazotumira shoko kuna hanzvadzi iri kuSouth. Ndobva azotaurira vamwe kuti mwana ndozvaakaita. Ndofunga vakatora nguva vasina kuzvigamuchira. Ndofunga ndopa vakatanga kuti aiwa wese akaenda kuMozambique akaromba. Vakazouya havo patova paipai vakutanga kundoona kuti zviri sei. Asi ndichiri pakurwara. Ndakatomboenda kumusha. Ndisati ndaenda kumusha. Pane pakufamba kwandaita mumaprofita imo. Vakanditi imimi mhepo iri pamuri ndo yakudai. Saka mhepo iri pandiri ndoita sei? Vakanditi tengai jira re-black and white. Rimadodo ehanga. Motenga reretso rine white and red. Motenga re-white. Moya naro todi tokunamatirai kuti mhepo iri pamuri mbozorora. Saka kana usingazviziva kaunenge uchingoti ameni. Zveshuwa ndakatenga machira yayo. Ndakaenda nawo. Vakati munoda kuita sei? Ndikati ndoda kunamata. Ndochinza aiwa hapana chakaipa. Kana mati muda kunamata, mhepo iri pamuri tinoikumbira kuti mwana ataruda kunamata. Saka ngaiuye ichidi iri pasi pemunamato. Asi zviri pamuri mune shavire njusu, mune machembere, mune mudzimu. Andisati ndambozviona ini. Ko njusu inobata munhu asina kutakurwa nenjusu. Handiti munhu ainzi akatorwa nenjusu ndiye aneshavire njusu. Ko muno unenge watorwa nenjusu papi? Vanongotsanangurawo zvokuti uite sei udzikame. Machira toadi ndochinza iva munogara nawo. Asi munonge muchingoziva kuti ndo zviri pamuri. Tazvidzikamisa takumbira. Asi ndakazongosvika pakurwara. Kusvika vabereki. Mukomana waona visitor. Kusvikira ngikini
ndazonzi kumusha timbonofamba taenda kumusha semataura ndaita kuti hanzvadzi dzangu mapostori baba vakauya vainzi ndo baba munin'ina wa baba vakabva vati toenda kwamunoda saka takangoenda kumapostori taenda kumapostori ndochinzi vakastroka vakastroka chirwere ehe ko machira ndochinzi aiwa machira haana kunaka haana kunaka saka itwa senzi tipei tipise zveshiwa ndakadzoka kuno takarongedza machira nemwana wangu musikana hanzvadzi yekuchitungisa machira akabatwa nepamweya kaunti makavaudza ndi ndakavaudza ndobva vanzi aiwa ngauya apiswe takaenda nawo asi chakandinetsa machira haana kupiswa vakangoatora kubva pandanga ndiri vakangoenda nawo kwavakaenda vakangoti zvapera chataakuda muuya pano pagomo pano munamata masowe ndikati kunamata ini kuti ndinamate masowe hanzvadzi ndokudziva kuti kubva ndichitanga kuberekwa ndakangonzi dzisalafisheni nanhasi ndomandiri handambochinja sangano nanhasi ndomandiri saka kuti ndiende unochinja rimwe sangano zvakatondinetsa saka iva ingoti kuti urarame unorarama uyu sei uyu unofanira kuya kuzonamata mumasowe nokuti ndo kuno chiedza chekuti chinofanira kukuona kuti waifanira kunge wakastroka unofanira kunge une zvakati saka nanhasi ndo mararamiro andiri kuita vaitoti ndinofanira kuenda kumasowe atiti ndochidzokera pamubvunzo wangu wandakubvunzai ndichiubatanidza ndichiti pamaenda kuhondo masvika kwaMutoko makatodanwa imimi nemudzimu ukataura kuti zviri pamwana uyu bvisira ukava vamwe mashoma handiti zvichakukomborerai kuti musvike uku zvinhu zvakataurwa imimi kwete inini imi ndimatonitaurirawochi tiri panapa masvika ikoko makaona zviratidzo zvekushanda kwemudzimu handiti zvamanitaurira vamwe vakatotsakatika nekuda kwokuti vakatadzira mudzimu tochidzoka kuno kubasa ranhasi imimi vanzvadzi muri kuti zviri kukunetsai kugamuchira chivanhu handiti ndizvozvo mastrokero amaita ndimatsanangura ndizvozvo chinoita tingati tomboti tiri kutaura zvechivanhu handiti kana ukaenda kuhospital vanogona kupa handi vakupai maridzi ekuti bp yakauya zvakadaiso zvakadaiso asi vanozviona vanozozvitaura asi tita kutaura chi pachivanhu pakauya chiratidzo chakakuratidzai imimi handiti chamupupuri chamauya mukazokwanisa kupinda mumba muri kuda zviratidzo zvingani zvinokuratidzai imimi kuti mune chivanhu chiri pamuri tisati taenda kuhanzvadzi ana baba munini nanhani imimi ndoda kuti imimi mundipindure mubvunzo iyo muda murati chiratidzo chakaita sei chinokuratidza kuti mune chivanhu asi muchirwisana nacho kuti muda kunamata andi munoziva kuti pane paunoti wakavata paipai unogona kupiwa muhope unatsomuka uchiona kuti hope idzi ndadzipiwa nemazvo handitika ovhaona kuti sekuti pasvika munhu ovha wangotanga kumuti hanzvadzi tichikurukura kudai mufunge pamasvika ndaona zvakati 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 otaurira munhu zvinobatika zvokuti haukadzike kana kuita sei unatsonzwa kuti zvichiwa ndataura zvinobatika ende nezvichinatsooneka kuti zvinobatika zvaunonatsonzwa wega kuti zvabuda saka muri kuti imimi chiri kuita kuti mupiwe hope chiri kuita kuti munamatire munhu agopora chiri kuitira kuti mugopa kana kuti munhu tsananguro mweya waMwari une chekunamata usiri mweya wemudzimu ndo zvandiri kuona ini semunhu asina kumboenda kumudzimu ndakangokura ndiri mukunamata saka ndobva ndanatsotadza kunzwisisa ushamwari hwacho apa kuti munotadza kunika sei ndizvozvo nekuti hamusi kuzvitsvaga kuti muone kuti chiprofita chamuri kuprofita nacho chiri kubva kupi nekuti midzimu kune midzimu yakasiyana siyana kune mudzimu unokorotesa kune mudzimu unopanga matare kune mudzimu unorapa handiti muri kuzviona asi imimi ndosandati zvino kana zvikanetsa kugamuchira kwamuri imimi musati hama dzandiregerera nekuti nemumu kutitasi handi muona kuti hama dzako kuti wakaromba imimi kunoku muri kuramba chivanhu chicho muchiti muda kunamata saka mungatarisire kuti vehama vazogona kukugamuchirai sei
zviri pamuri imimi uko muchiramba. Inini ndiri mwana handiti ndataura kwamuri kuti ndo zviripo. Imimi chiregai kuteedzera zvandireka inini. Imimi chindiitai kuti mundifambise kuti kurwara kwaita mwanangu regai titsvage kuti charwarisa chii. Zvakafanira kuti ndafirwa nevana ngatitsvage kuti chauraya mwana chii. Ndizvozvo. Ko imimi makanditi hanzvadzi mwana afoyu akarwara mazuva manga ndikati hanzvadzi akangorara achingoti musoro ndobva amuka. Ngatifambe ndoti aiwa kufa nditi Mwari wakazvisika kureva kuti hakuna kwatiri kuenda. Zvinoda mubatsiri nemusimbisi. Inini handingamboti ndine mudzimu zveshuwa kuti ange ndinouda, but unongonzwa chingonzi zviri pamuri pane ari kuzvida ari kuzvitora, zviri pamuri pane ari kuzvida ari kuzvitora. Ende zvinototoreka kana inini wacho ndiri kuzvipiwa ka ndisingazvigamuchire, nokuti zvinozongoti alright reka tichingoenda kwatatorwa kune munhu inini handina kamabvumira andinozviita nekuti handizvizive. Zvinotondinetsa kuti ndizvinzwisise. Asi zvakauya ndingatsanangura ndichiti kudi semanzwira ndaimbozviita kare, kuti ndaigona kuti ndichitaura saizvozvi ndaigona kungoerekana ndakungotenderera kudai voisi rangu raenda. Ipapo ndakanga ndakuona kuti pandiri panenge pane zvimwe zvinhu asi handisi kuzvizinzwisa kuti ndizveshuwa here kana kuti ndozviamheno zvinonzi zvipotswa kudii. Saka zvinotondinetsa kuti ndizvinzwisise. Handiti chandongozi yangu ndechekuti ngatiti mune chivanhu handiti hazvikutadzisei kuzvigamuchira nekuzviteedzera muchinoridza tamburina yenyu kusalvation kuvisiro handiti. Asi kutaura kwamaita kuti zvinenge zvaakuda vedzinzo kuti vaite sei vazvifambire. Ndichataura namukanya vari kuSouth Africa tonzoti panofambiswa sei, asi pane paakutoda kuti nemiwo wacho muzvipire kuti hongu kunamata ndoda kunamata, asi ndoda kumbotanga ndaziva kuti chiri pandiri chaicho chii, kana chibuda chobuda chita sei chotaura. Zvimwe dzenguva muchaenda kumapostori, muchaenda kuchipatara mugoenda kastroka mugotenderera, asi kana musina kuzvigamuchira nekuzvigadzirisa zvichakutambudzai. Ende mukada kutovhunzawo muchitaura nyaya nevamwe uko vanotokudza kuti unotambura nechivanhu kusvika wati kufa hamufi haiwa kana mwene wazvo kufa hamufi, asi chinokutambudzai kuti kusvika mabvuma kuti hongu zvogadziriswa zvofamba chaizvo. Kana zvagadziriswa ndo panozonzi paipai maakukumbirirwa kunzi mwene wazvo vati asi ini ndoda kuti ndoda kunge ndichinamata zvoita sei, nekuti sei ndiri kudaro ende ndichiri kupai mhosva hanzvadzi ndechekuti imimi mine makore 13 makatoudzwa musati maakutoziva kuti ndo zviri pauri, mukatotungamirira chikwata chevanhu kusvika tadzoka nhasi toti handizvinzwisise kana kuti aiwa handizvi zvinoita izvozvo. Amina ndonzi mashavi chimaramba denga. Vayo ndizvozvo zvazvo vanhu dzimwe nazvo chivanhu chinodasi chinonetsa kunzwisisa uye kune vamwe chinonetsa kuita sei kugamuchira, asi chinenge chichidana sahwira vanoita sei vanokuti aiwa dai wafamba wakadai dai wafamba wakadai dai wafamba wakadai. Saka imimiwo makazvipira here kuti kana pana sahwira wechivanhu anoti mwene wazvo uyai garai apo regai ndikuudze zviri pamuri zvakamira so kuti zvigadzirike tinofanira kuita so. Imimi pachenyu pasina kuti hanzvadzi, pasina kuti baba, vantu pasina kuti amai. Right. Inini pache zvangu pakawana sahwira anodaro muzvokwadi nemuchokwadi zviri zvechokwadi aiwa hapana kuchakaipa. Zviri zvinhu zvatinoda zviri pajekerere zvinoyamuka yambutsa nekuponesa aiwa jekerere. Asi kana zviri zvinhu zvekushereketa nekudidi aiwa ngazvibve zviende kuraswa. Kana uri urombo hwamakabata muri kuhondo musingazive ngazvibuditswe pachena kuti urombo hwawo zvobva zvabviswa. Pamakaenda hanzvadzi muchifamba semhuri, maprofita akabata here kuti makaromba? Aiwa havana. Saka dzingori pfungwa dziri mavari kuti munhu wese akaenda kuona.
dziri mavari kuti vakaenda kuhondo kozoita ava baba munin'ina wa baba wefamily ndo vakangoti mwana wangu uri kurwara asi iwewe chokwadi chiri pauri ndiwe unoziva chokwadi chako chei naye baba inini handina chandakabata handina zvandinoziva chandoziva kurwara ndochinzi iwewe ndo unotozviponesa wega asi vanhu vakangofamba ruviri vakangoti vamwe vachienda uko vamwe vachienda uko ndibva zvangopera zvakadaro kwese koko kurombo wenyu wakabuda handitika aiwa ndomafambira anita chivanhu chinonetsa kugamuchirika asi nekufamba kwenguva zvinogona kuzoita sei kugadzirisika. Tichidzokera kuhondo ndikati incident yamunonyatso remember nanhasi yamunoti asi apa pakapa pakandirwadza ndepapi? Pandinoti apa pakandirwadza pane pakaitika hondo yekutembwe tanga tichangonopinda saka ndege dzakamboita mazuva ekumbotenderera apo takambomhanya zvokuti tatisingazorore taingochinja ngoti togona kuti tasvika panapa kuseni kumanhere dzotenderera takutomirira kuti nzvi tofamba nekunge kana kwayanguva yechirimo iye kusina miti mashizha akaoma munenge muchitenderera nemuti chete kudai ndo unenge uri shield yenyu zvokuti kana kwakatoti ndege yakadai inotokuona asi unenge uchitingoti kwara uchingotenderera nemuti aipapo pairwadza nokuti kwanga kusina mashizha asi kana yangu aine yaiwa zvinenge zvakareruka nekuti munenge muri covered makangori mashizha ndo pakangorwadza ipapo. Saka izvi ndizvo mukurarama sei? Ndikuona kana patasvika apa kufamba kuri kutonetsa izvi ndikuona kuti tatogarisa kugara ikoko kuri kutonetsa muri kurarama sei vandadzi? Ndizvozvo mukomana iye ndianondibatsira ndianondibatsira kana zvaremeseza panombouya musikana anobva kumusha akari kumurume kwake nemari yatinopiwa nehurumende ndiyo yatinongojoinidzawo kanga yaperawo ndizvozvo umbogara mukomana aimboita zvokugeragera zvino mazuva ano hazvina mari saka anongotenderera akari pano. Handiti rubatsiro rwamungati muri kuda iye zvinezvi kuti murarame nderipi zvechivanhu mapostori aiwa ndezvimwezvi ndezvekumweya rubatsiro rwamungati mimi muri kuda izvinezvi nderupi? Alright. Izvinezvi rubatsiro rwandanchiti mukomana akaona cheuviri chekuti anopota achijenereta achibiya achidi anondibatsira anenge achibatsira inini akaoneka mari unditsvagirawo mapirisi tichingodaro achibatanidzawo nekapei kandinowana waka. Aiwa ndinotenda. Mavanzwa mwene wazvo comrade Wiriranai vanhu vatema sister ravo asi vari kutaura kuti hondo yapera ivo kumhuri kwavo havana kuzowirirana vari vanhu vatema nekuda kwezviri pavari. Vari kuti ivo vambozama nepesi pavanogona kuti vazive kuti chiri pandiri chivanhu chiri pandiri urombwa here, asi vanoti ivo vane rimwe simba ravanoshandisa kana kuti rinombosvika pavari rekuti munhu akauya vanogona kumupatsana ngoro vagopfugama naye vagonamata agopora. Asi havasi kunyatsonzwisisa kuti ndezvipi zviripo. Vakamboda kuedza kufamba semhuri asi hapana chakabuda, asi vati kana paine vanoziva chivanhu vanokwanisa kundibatsira aiwa ndakazvipira kuti ndizive kuti zvechokwadi zviri pandiri ndezvipi. Kutaura kwatiri kuita vanzvadzi vane gore vastroka vagere pamba mukomana anongobata apo nepapa asi hapana chouviri chatingati chinokwanisa kuti vararame. Kana paine vanoti aiwa ino inguva yeChristmas inguva yekupa tibatei panhamba dziri kubuda pascreen
tokupai nhamba dzamwene wazvo motaura navo. Munogona kuvapawo mazano zvakare, asi musazoti mavafonera sekutaura kwandaita semunhu akastroka motanga kuvabvunza saka kuhondo maita sei, saka zvakazodi nyaya vatiitaura kudhara chavakuda pari zvino kubatsirwa. Munogona kunge muri kumativi mana enyika makaendawo kuhondo, kana kuti hondo yakarwiwa kunzvimbo kwamuri, muri mujibha, muri chimbwido, kana kuti muri vabereki. Tibatei zvakare tuye ikoko titaure nhoroondo kuita kuti nhoroondo iyi isafe chinofa munhu. On behalf of Zim News Beat TV technical crew, my name is Robert Tapmane. For now, it's bye-bye. What some of us are fighting for is to see that this oppressive system is crushed. We don't care whether, I don't even care whether I would be part of the top echelon in the room. I'm not worried, but I'm dying to see a change that, you know, in the system. That's all. That's all. Taigara mumakomo yehondo avakai manya takavatesa tichichingira Zimbabwe. Taigara mumakomo yehondo avakai manya takavatesa tichichingira Zimbabwe. Vakomana vasikana magori mumakomo avakai manya takavatesa
Go,
For these and more stories, tune in to Zim Newsbeat TV with Robert Tafumani.